variko vakatodaro kuti anogona kutokupa mari yacho otoibata motoita mopedza anogona kungotanga kuti wandibira kana foni pakunetsana papebva kuti ndidzosere mari yangu. Chakaitika pandiri ndechekuti ndakafirwa nevabereki ndiri grade 4. Saka pakafa vabereki vangu baba namai, ndakasara ndine hama dzamai. Saka pakukura kwataita kwangori kukura kwekushingirira, but zvanga zvakaoma. Even kuenda kuchikoro taishayiwa mabhuku kana zvekushandisa kuchikoro, chienda kuchikoro sina bhutsu. Svika ndazoti grade 7 ndakaona munhu anga ari muhombe kwandiri ne10 years. Vatanga kundi approach achindinyenga. Vandangomubvuma zvekuti anga ane mari, so zvaindudza kuti ndokwanisa kuendesa kuchikoro, ndokwanisa kuti asay then kana wapedza chikoro tozotorana. Zvadaro munhu akazosvika pakuti aindibhadharira zveshuwa chikoro nechikafu aitenga because ndanda kugara nasisi vangu. After that munhu yakabva azondibata zvekundimbunyikidza kuenda pabonde. Enda pabonde ndakabva ndakuwara. Zvatomboitwa police case but zvakazongotsikwa because munhu anga ane mari. Zvangopera zvakadaro. So ndakasara ndine nhumbu. Vandagara ndine nhumbu kusvika ndazvara mwana. Ndakugara nasisi wangu, but sisi wangu vaisa waone chavanga nacho. Anga ari munhu kuti aitambura. So pakutamba kwandaitawo nemafriends angu, akasvika pakundiudza kuti handei kwatinomboendawo tinotsvaga mari. Pandaenda pekutanga zvakandiremera kuti ndikwanise kuita zvechihure because ndandichiri mudiki, but nenyaya yekutambudzika ndikasvika pakuti pakubvuma ndakupedzisira ndakuitawo zvechihure ndichipindo mubhawa. Ndakutozota ndikatonzi zvakati ndokwanisa kuziva ndoda mari yakati. Pandamborarama life iyoyo. Pandakawana mari pandafunga kuti ega ndiende kuSouth Africa ndinotsvagawo basa ndishande. Ndasvika kuSouth Africa ndakashayiwa basa. Ndangorarama futi life yandangobva futi ndichirarama kunoko. Saka ndazotanga kutsvaga futi mari yekudzoka kuno kuZimbabwe. Pandakadzoka ndakangodzoka futi vandadzokera vanditanga kupinda futi mubhawa. Ndozvakaitika pandiri nekuti ndo mari yandokwanisa kurarama nayo, kuchengeta mwana, kubatsirawo nekuti mai wangu pawakafa wakasiya hanzvadzi yangu, but izvezvi hake munhu akura, but ndo mari yandaikwanisa kutomubatsirawo nayo nekubhadhara marenzi. Ndo zvakaitika pandiri ndizosvika pakupinda mubhawa. Ndanzwa muchitsanangura muchiti baba wemwana uyu munhu wamakatombomangarira kumapurisa. Vane here rubatsiro rwavanopo kumwana wavo, zvingave kumupa zvekuendesa kuchikoro, chingave chikafu, dzingave mbatya kana shangu dzekupfeka? Hana chaakakwanisa kuzondibatsira nacho nekuti iye akabva azofa mwana ane 2 years. Saka kuhama hakuna here kana zvimwewo zvakapiwa sekubatsira mwana? Vakazvigamuchira here kuti uyu mwana wake, sezvo ndanzwa muchitaura kuti ndiye munhu aikubhadharira mari yekuenda kuchikoro? Kuzvigamuchira vakazvigamuchira, asi kubatsira mwana havana chavanokwanisa kubatsira. Chero nanhasi mwana haatori nabirthday, but havana chavanokwanisa kubatsira nacho pamwana. Vanhu kuti vanongotaura toda kuzodai, but hapana chavanokwanisa kubatsira nacho mwana. Ora ndombokudzoserai kumashure. Madedzwa neshamwari. Ndanzwa muchitaura kuti shamwari dzakabva dzakuti shamwari hatimboenda timbopinda mutouchline titsvage mari, titsvage zvimwe zvinogona kutiraramisa. Your first experience yanga yakamira sei? Pauya munhu akufarirai mawirirana kuenda misi, zvinombonyatsofamba sei? Because vamwana wazi vamwana vanongoita mamwe matauriro, zvinonyatsofamba sei wawana customer kana kuti mene? Mazuva ekutanga ndaikundikana, ndaigona kuzongoenda ndonorara nemunhu makuseni otadza kundipa mari, ungonditi ndichazokufonera iwe wato bhebhe rangu takutodanana.
but pasina chaizobuda kana kuzofona isafona. But ndakazosvika pakuti ndandakuziva kuti usati waendawo nemunhu unogona kumudza kuti ndipe mari izvezvi tisati taenda, kana kuti muchingosvika wobva wamuti ndipe mari. Saka tingati vanhu vazhinji mumabhawa kana munhu achinge atorwa inenge kune kutongoenda zveusiku wese. Hakuna here pamunoti munhu anoti akaenda nguva diki diki odzoka, akaenda nguva diki diki odzoka, zvinofamba sei? Kuenda tinoenda kune yatodedza chiti short time, zvokuti munowirirana kuti tikungoenda zvenguva pfupi. Izvezvi zvama $3 kana $2 chaiyo. Samunhu kana achinge adaro obva aramba kubhadhara munoita sei? Variko vakatodaro kuti anogona kutokupa mari yacho otoibata motoita mopedza, anogona kungotanga kuti wandibira kana foni pakunetsana paibva titi ndidzosere mari yangu. Nekusada kunetsana nemunhu unobva wangomudzosera mari ye. Zvinhu zvekuti zvine zvitori riski. Hakumbowani here vamwe vanouya vanwa zvekuwedzera masimba epabonde, angave maherbs vafana nemamwe ari kungogadzirwa mazuva ano anzi ana musana wababa kudii zvinosiyana siyana izvi, toti abhadhara mari yekuti aite nemi 1 round ozopedzisira akunyatsoratidza simba rake pabonde. Hambosangana nevanhu vakadaro? Tinosangana nazvo kakawandisa, nekuti vamwe vacho anotoitira izvozvo kutomwa mishonga iyoyo kuti akwanise kutora nguva refu newe. Mumwe wacho anogona kuzopedzisira akutokurova because iwe unenge wakurwadziwa kuti ndaneta shamwari ngatichisiyana nazvo, but iye anogona kuzopedzisira akukurwisa kana kuti mari yacho yaanenge ambokuitira pesapa anobva aitora. Saka muchinge masangana nematambudziko akadaro munoita sei? Hapana kutongonyarara because hatina wekuti tokwanisa kuudza kuti ndozvaitika, nekuti tichingoti zvatikuita zvacho hazvina kunaka, ofuti ukada kutaura kuvanhu kana kuti vanenge vakutokudhisa kuti newe unopenga washaya zvekuita here, dai wadiwo dai wadai, but zvimwe zvacho tichitraya but zvinesingabude. Asi mubasa iri mune here vamunotomboona kuti uyu anondinakidza pari pabonde semunhu wechidzimai? Pane here vamunotomboti uyu anondifadza pabonde ikastoma yake mari andipa? Zvinomboitika here izvo kana kuti mune muchingofunga mari yenyu chete? Zvinoitika ndezvekuti nguva zhinji unenge uri munhu wekuti unenge wabva kumba uchifunga kuti mumba hamuna sauti, mumba hamuna shuga, mwana adaendawo chikoro, saka brain dzacho kuti dzizova pakuti tikuita bonde nemurume dzinenge dzisipo. Unenge ungoti dai ndawana kana mari yehupfu, dai ndawana kana mari yesauti, zvekuti uzoenjoya kashoma zviitike. Ngatiti mawana project yekuita, mungasununguka here kusiya basa iri? Hongu ndinokwanisa kusununguka kusiya. Ramuri pamwoyo penyu ndiri mungagona here kutsanangura? Inini hangu ndiri munhu wekuti ndinogona kuruka musoro, saka ndozvinhu zvandogona kufunga kuti ndikawana chekutangisa kuti ndiite kana saluni kana kuti ndokwanisa kuzvishandira ndichikwanisa kuriritira mwana nenzira dzakanaka dzisiri dzekuriska life yangu. Makambopinda here mumasaluni mutsvaga kana matebho emasaluni nini? Hongu kupinda kungopinda kwekuti unenge uchiona, asi kuti mari dzacho dzekuti uzoti ndobhadhara kana kuti cheya nekuzoti ndikwanise kubhadhara rent yepamba pandinogara nekubhadharira mwana chikoro, mari dzacho dzinenge dzisingakwani. Makasununguka here kuti vane masaluni vaya munogona here kutaura navo? Imimi ndimunoziva zvamunogona kuruka, saka ndati mutaure navo. Mungasununguka kutaura navo here? Tini ndogona mabasa akati munane masaluni. Inini hangu ndogona kuruka zvakawanda zvacho zvese ndogona, asi kuruka short weave handigone, ndo yandisingagone kuruka. Chemo changu chingoti kana varipo vanokwanisa kundibatsira nebasa rekuti ndikwanisa kuruka, ndo zvandinokumbira kuti vakwanisa kundibatsirawo ndikwanise kuwana pekuti ase pekushanda. Muwane here zvirwere zvinotapuriranwa pabonde kana vamwe munosangana navo vanobatwa nazvo? Ini ndakambosangana nechirwere chesiki, ndo yandikambosangana nayo, ndikazoendawo kuchipatara kunonzwi Edith kuMbare ndikanobatsirwa ikoko.
saka vamwe hapana here vanosvika pakunyara vamunemushanda navo pabasa kana kudzikisirwa maende muzvipatara kuti aiwe wakambouya kana kuti uyu munhu anomira patouchline achingamurapa. Hakuna here matambudziko anenge iwayo amunosanganidzana nawo? Matambudziko iwayo ariko akawanda atinosangana nawo. Kana vamwe anogona kutokudza kuti ndakamboenda kuchipatara but mari yandakaudzwa yakawanda handikwanise, zvokuti munhu anosvika pakuzotanga kunhuhwa. Muchipo advice kune vatairi vakatarisa, mungati mimi zvechiwiri zvakanaka here kana kuti zvakaipa? Inini hangu ndoti zvakashata because unosangana nezvinhu zvakawanda, pamwe pacho unosvika pakutoita kunge uchaurayiwa. Ndakatombokwara nekuda kwenyaya yekuti ndakanorara nemunhu. Ndarara nemunhu ndobva akatora nguva zvekuma 3 hours 2 hours. Bva ndazomuti ona chindipa mari yacho, akatanga kundirwisa ndikasvika pakutokwara nzeve yekuside. Saka handionese kuti chihure chakanaka. Chinhu chekutoti chero mwana wangu handitotarisire kuti aite zvinhu zvakafanana neizvozvo because one life yako inenge iri panjodzi. Munhu anogona kuenda naye hauzivi, anogona kukubira, anogona kukukuvadza. Saka handionesi chiri chinhu chakanaka, chinhu chakatoshata chifanire kutoitwa. Asi nekuda kwemasituation unopedzisira wazongopinda mazviri.